you didn't do anything today. There's no money that came into your account today. You did not write any invoice today. And you're calling yourself a hustler because you sell cell phone chargers. You sell cell phone chargers and Bluetooth speakers, and you're calling yourself a hustler. And you even want a girl. Unoita motikari inochargwa $30 kucleana. Asi iwe wakaitenga $60. Mahonda Fit enya. Andi munomatenga $60 kuJapan. Kwana imi. Hello guys. Ndoda kuti munzwe nyaya yandichataura panapa. Kune wese ane ka small business kake kaanoita. Ane zvanoita muupenyu. Kanga vakadiki sei? Ndoda kuti uteerere this message. Ungava unodrive Lamborghini kana kuti unodrive Honda Fit. The road remains the same. Road inongoramba ingori imwe chete. Ungava uri munhu anosunga watch yegold kana kuti unosunga watch isiri special, unosunga simple watch, time remain the same. Nguva ndiyo haichinji. Hazvine kuti watch yawakasunga ndegold kana kuti watch yawakasunga isi yegold, time ndeimwe chete. Saka guys, kune wese ane ka small business kaanoita, usadzakisirwa nomwe munhu nenyaya yekuti mumwe munhu iyeye ane rake business rakati kure kudarika rako. Zvinhu hazvifanani. Hapana anongotanga wakutohasela business business hombe, zvotangira zvobva pasi zvichikwira. Saka kune vamwe vanhu vari kutora advantage yekuti iye ava neka business kari nani, akuona umwe munhu ane ka business wakadoko kunge pasina zvaari kuita. Chisingakodiwi mulife kugara utori nechauri kuita ichocho, kachaja auri kutengesa iwawo, machaja nemafoni auri kutengesa iwawo, nemaitel ari kushoorwa iwawo, uri kutohasira. Ramba uchiita izvozvo, haungangofumiwa billionaire. Zvototangira pasi. Ndotoshamisika nevanotaura kuti hanzi unoona munhu achidrive Honda Fit, wototi hanzi ndikuhasila. Honda Fit iyoyo itori mari, ndakatobudisa mari. Une wakatobudisa mari kuti uitenge. Whether uri kuita uri kuhasila business rako kuti ndo mabusiness amufanira kuita. Ini ndiri kuhasilawo changu chimushikashika changu kana kuti ndiri kuvhenda. Mari inongoya ingori the same. Zvozongosiyana nazvo pakuti wo hako rako rati kuri, but mari haitauri kuti hanzi ndabva kune munhu anewo akangwara kana kuti chii. As long as uchihasila, uchiita ichocho chidoko chauri kuita ichocho, ramba uchichiita. Hakuna munhu angangotanga ari pamusoro. Vamwe vari kungotorawo maadvantage yekuti wakaitawo laki rekuwana business rakati kure rine mari, but usadzakisira umwe munhu, usadzakisira mumwe munhu nenyaya yekuti hanzi we rako rakati kure. Vana chiyangwa chavo vakatanga vachitengesa mabhanana, vaitengesa mabhanana patike zvino apapi. Saka usadzikisirwa nomumwe munhu achiti hanzi zvauri kuita izvozvo hanzi hausi kuhasela, hanzi hapana zvauri kuita. Guys, life yakaoma iyi. Kana waita advantage yekuwana mukana uri nani, usadzikisira umwe munhu. Ivi vari kudzakisirwa, never give up. Ramba uchiita ichocho chauri kuita chidoko ichocho, mangwana uchanga uri pane chimwe chinhano. Usateerera mashoko eumwe munhu anokudzakisira. Tanzi unodrive Honda Fit, unotengesa makachaja, unotengesa machaja. Hapana zvauri kuita, hauzi serious nelife. Because chiri kuitika ndechekuti umwe munhu hanzi kana zvakakunakirai, musatiti hatizi serious nelife, tiri kuzama. Because ukaona umwe munhu kana zvinhu zvake zvakamunakira anenge achiona kunge vamwe vanhu so vasiri serious neupenyu, but vanhu vari serious. Asi nyaya yekuti success yako haisati yangosvika chete, but inosvika. Ndo nyaya yandangoenda nayo guys, yekungobatsira wese ari kudzakisirwa nevanhu vari kuzviti vane mari.
usadzikisirwa nomwe munhu. Izvozvo zvaurikuita izvo ramba uchizviita. Thank you guys. Chitenda wese akasubscribe to this channel. Nemasati nchiti guys hapana chekumirira. Tiripo paungoonesana live nekungomotivetana nekusimudzirana. Umwe ari kuremerwa nenyaya yekusekwa kunzanzi urikuita zvaurikuita izvozvo hazvina musoro. Ramba uchiita izvozvo. Thank you guys. Like a Hellcat.